Wanyanuka mwanangu. Enda hiyo, wawarira mwanangu. Shinga. Rabuda mama dzangwe mwanangu. Tigashire mbwetete. Gushungo. Hanzi titambirei gushungo. Aiwa. Mabenuka mudare. Hanzi madzoka mudare. Atadzoka sekuru. Aiwa rakanaka mwanangu. Hanzi zvakanaka mwanangu. Auya naye Juliet. Hanzi wanaye Juliet uyo. Aiwa ndiro mwanangu ndakakusuma ndiro randinoda kuti rizadziswe wakariona. Rawakaona pachiringeringe changu. Ndakazobvuma sekuru ndakariona. Hanzi zvandakakuudza ndizvo zvandaida kuti zvizadziswe wakazviona here? Pagirazi rangu. Ndiye mugwere uyu akanga atora muchinda kuenda naye. Zvakanzi ndiye anga atora here murume uyu mupwere ari pana mukadzi mudiki uyu? Sekuru. Ndiye mudiki wacheneyo akangoenda nayo. Ndiye mudiki wacho ndaenda nayo. Aiwa rakanaka mwanangu, rega ndikupatsanurire riripo rakanga raitwa. Ndikuudze rakanga raitwa. Yewo Juliet. Aiwa rakanaka mwanangu, waita wauya mumukowa mangu muno wadzoka kunozvionera rese riripo. Hanzi zvakanaka mwanangu, waita wadzoka mudare kuti uzvionere zvese zviripo. Kunora ndinoita mwanangu ndiro rokuti aiwa mupwere uyu ari papa ndiwe Teresa iwe. Ndiwo wakangoenda kumashope. Hanzi ndiwangoenda kun'anga iwe naatete vako. Mukati rega tinomukira uyu uri kuda murume asi wako. Hanzi vanomukira uyu muchida murume asiri wako here? Kuno rikazoita ripi ukati aiwa ngaabare kamba? Zvakanzi makati ngaabare kamba? Kutadza. Aiwa rakanaka mwanangu. Ndarakaitwa gushungo nowapwere awa. Wakaenda kumashope. Nowakewo werudzi harangakadzi. Waenda kumashope. Wakati aiwa jinda rangu rira ndinofambidzana naro. Raita mudzimai pamukowa raranga risina kundisuma. Wachisuma mashope. Wemashope wakati aiwa zvidikizvo. Rega timuite ratinomuita. Ndosaka wakaona pakabuda mhuka kumukadzi wako iwe. Hanzi gushungo mukadzi wako akaenda kun'anga nehama yake. Vanzwa kuti iwo une murandakadzi waunaye waunogara naye vanogadzira mukadzi wako kuti agone kuzotakura zvanga akatakuriswa kamba yanga akatakuriswa mudumbu. Zvakanogadzirwa kun'anga nemudzimai wako mudiki uyu. Ndizvo zvekutaura changamiro. Kunora ndinoda kureketa muno mudare rangu ini. Akanga ane raasingazive pandinokurukura muno mudare. Ngaandirambire. Pane rese randiri kukurukura mwanangu, pane rausingazive. Hanzi pane zvese zvandiri kutaura. Kana ndichikunyebera unondirambira pano. Asi pane zvausingazive here? Pane zvose zvandiri kutaura izvi. Vauya muno ava mhuka yabuda. Akadzoka nejinda rake iri. Tikanzi aiwa changamire tiitirero kuti kwakare ikweyo kubude rinobuda. Pauri pamudumbu mako mumugere zvakanaka mwanangu. Rakaitwa pano. Ndaida kuti hangu rangu ridzimu. Zita raro niriende mberi. Kusvika wabenuka ino iwe sekuya kwawaita. Kuno waitira kabvepera unaro riri mudumbu mwanangu. Hanzi vakauya pano murandarume wako nemurandakadzi vakati ngazvidzokere kwazvakabva. Ndakavagadzirira pano ndo zvaakuitika mudumbu mako. Nekuda kwokuti wanga wagadzira mukadzi asina mhosva womurandarume wako, ndozvekutaura changamire. Zvino wanga wadyara ranga wamisikidza mudumbu remurandakadzi wako ndo raakukutambudza. Ndo zvekutaura changamire. Kuno iwe wamuregerera mugwereyo. Sekuri ndotomboti. Wachiri pabodzipo. Hanzi wamuregerera here? Vachiri pamwe chete here nemurandarume wake? Mheno ivava vaimboti tiri kunetsana kusatoziva sekuru pamwe vanenge vachingoninyepera ivava. Saka daiatomborwadziwa chaizvo. Ritambanudzeka ndoda kuziva riripo ndandi nomureka akadaro kamugwero.
hanzi ndiudze zviripo murandarume, ndinokuregera murandakadzi wako akadaro ane matambudziko iwayo. Inini asekuru ndangoti inini uyu mukadzi uyu handichada, ndongogara nemukadzi wangu mukuru. Kuno rokuti aronorwera anarori ramakaita rekudzosera iri matiritwe ripi? Hanzi manje munoda kuti muite zvipi? Anoronorwa sei neramakati ati agadzirwe rekudzosera iri? Acharonoka sei? Mwati toitai zvipi? Ndozvinoda changamira. Takutokumbira inini asekuru muronora, asi inini nezvake handichada. Aiwa, iro rekuparadzana kwenu riribe mudare mangu kukurukura. Sekuru inini ndakutotya. Ari ndora ndinoda kukusumai kuti aiwa mupwere wekuti aite rakanaka ararame anoda kushonongorwa raanaro. Sekuru inini ndakutotya kana nezvake, nekuti zvakaita pamukadzi wangu mukuru akaita inini manje ndakutotya. Chatakutokumbirawo ndechekuti inini handichamuda, mutongotisimbisa kuitira kuti akaendawo kana kwaanozoenda nenhau yekurwadziwa zvisatibatewo isusu asekuru. Zviri kunzi nachangamire ina handigone kuti mugone kunge muchipesana. Chandinogona chete chandiri kuda kuita ndechekuronora zvandakaita kuti ndimusunungure. Ndio zvandinokwanisa izvo. Zvazvekumba kwenyu kana muchinorambana kana muchinogara zvinenge zviri kumba kwenyu, asi ini ndiripo pakuronora chete. Ndio zvekutaura changamire. Aiwa, muronorei sekuru, but inini handichada. Pfuma yangu ndinoida wanangu. Iwe wako rudzi wawasiyepi? Wausina kuya nawo mukowa kuti aiwa kwatakuenda kunera ndakaita iri igugudu. Hanzi wako wakaritora sei rawakaita iwe? Hanzi werudzi rwako wawasiya papi? Wasireiko? Wadikwa nawo mudare? Wararamba sekuru. Ndavari kuziva kuti rawakaita ndoro huroyi. Hanzi nekuti vari kuziva kuti wakaita zvouroyi. Aiwa, rakanaka kushungo. Hanzi zvakanaka gushungo. Ndichaita randinoita. Hanzi ndichaita zvandinoita. Pfuma yangu ndoida yekuronora mupwere. Ndoda pfuma pakuronora mupwere. Enda kumukowa uko. Momboenda zvenyu kumukowa uko. Kumba ichidyiro kwamabvira uko. Kumba ichidyiro kwamunosvikira mozodedzwa. Ndozoya ndomusunungura. Ndoda pfuma yangu yekumuronora. Ndozvekutaura changamire. Wetete randinoda kukusuma riripo musati maenda muimba iyo yandakuti munodendemarayo. Randakaita rokubvisa hamba pamudzimai wako uyo mukuru uyo ndo randakatora ndikagadzika pamudiki iyu. Ndakuparara kwakaita mwana uyo anga anoshwiro yekubara mwana. Kuno uyo aenda kumashopeshopa apa uyo mhuka. Kuno ndakati aiwa mupwereyo abva muno uyo ndiye andamugadzika ari kusvetuka mudumbu machemu. Ndiye arimo ariri kuitika randati ndikusume iwe gushungo. Zvanzi gushungo ranga rakagadzirwa pamukadzi wako mukuru, ranga akatorerwa mwana mudumbumo, makaiswa kamba yakaiswa imomo, ndo randakagadzika pamurandakadzi wako mudiku. Ndesaka mudumbu make makutamba chinhu. Mwana akanga amonywa nemurandakadzi wako muduku, ndo akaiswa mudumbu. Ndo adzoserwa mudumbu remukadzi wako muduku, ndosaka ari kutambudzwa nemudumbu. Ndo zvekutaura changamire. Ndiro randakaita kuno aiwa. Rakuda iwe gushungo nemhuri yako. Uyo otaurawo rache riri pamwoyo pache uyo. Juliet yu. Inini sekutongoti inini akamborwadziwawo hama dzake dzinoona zvekuita. Vanonobatsirana naye, kana muchimubatsira sekuru mubatsire zvenyu, asi ameno zvazvekumba kwawo. Ini ndiri kungotenda pamuri chete kuti murume wangu adzoka. Ndo zvandiri kungotenda. Uyo munomubatsirawo nehama dzake ameno ikoko ndo akazviita. Aiwa, rakanaka mwanangu, ndinorinzwa raunokurukura. Hanzi zvawataura ndazvinzwa zvakanaka mwanangu. Ndinotenda sekuru. Iwe irashawa iwe ukutambudzwa neripi raungakurukure mudare rachangamire raunaro ndinokurekera ukaenda naro iri. Hanzi chii chaungagona kutaurawo mudare? Nda kutokumbira rubatsiro sekuru. Ndakaita uri kusaziva, ndakangonzwa handini chingoti ndiri kuda kuti murume wangu adzoka, asi ndangoti une pangu ndasingazivi kuti ndiri kusakamba mudumbu mawo. Aiwa, rinonzwika mwanangu. Kuno randinoita ndichakusunungura. Ndakusunungura, handikusunungure pachena mwanangu. Ndarese ritombwe rangu rira ndashandisa aiwa. Handingangoriita njere mwanangu. Ndichakusunungura munozodzoka.
ubenuka mudare mumbonotendemara kundimboona vamwe vapwerewa vari pamukowa. Hanzi ndichakusunungura asi handikusunungure pachena. Unotobvisawo zvaunobvisa nekuda kwokuti mushonga yangu haitenderwe kunge ndichikupai pachena kana ndakagadzira pachena, asi unotobvisa pfuma kuti ugone kusunungurwa. Ndozvokutaura changani. Saka muchamboenda kudende maro uko kuimba yamasvikira, munotora kuzorora vamboshandira vamwe vari kuuya, vazukuru vari mumatare. Ndewa vangu Ombe unachangamire mune masumira.